Panguva ino iyi, chokwadi chinonyatsobuda pachena kuti munhu wekutokuvimba naye munyika yeZimbabwe hapasi tomborina. Tichiona nedhirama riri kuunfolder munhau dzematongerwo enyika, nhau dziri kubuditswa awa nana Mawarire, nhau dziri kubuditswa nana Brighton Mutibuka, zvinyatsobuda kuti pachena kuti aiwa, munyika yeZimbabwe panguva ino iyi mune betrayal, aiwa, at highest level. But panguva ino toona kuti people, they are now supporting VP Constantino Chiwenga, vachiti is the only person watinoona kuti akaisa effort muna 2017, and panguva ino ari kuzama kuisa effort again kuti nyika yeZimbabwe irwirwe pane zvigananda. Ndinobva subscribe, like, on the bell icon. Kirina mucharambosa this picture raVP Constantino Chiwenga, budanyora chiti, "Let's respect one another." Mugasha Chiwenga said, "Ukatadza kuita respect ovo, mashoko tinawo. Zimbabwe inyika yevanhu uye mhondoro dzenyika, not suwa manjuzu, auxilia nanazodwa mukandla, kana nechiskava, kana Zion yaMutendi, kana mapostori akatsiru ro Seventh Day Adventist, mapuruvheya ekwamuzorerwa vene nezvimbwasungata zvevana vemaminista aSmith eRhodesia, ana Simon Rodland nemabogus ZANU PF/ZIPRA anenge mudenda." Ndo mashoko anenge achitaurwa panguva ino achiti aiwa, let us respect the ordinary people. Ndo bottom line. Tikangorespecta the ordinary people, nyika inoendera mberi. Zvinhu zviri kuitika panguva ino inokonzi nyika yakatarisana nemaamendments ari kunokonzi they are going to change Zimbabwe completely. They are going to change the history of Zimbabwe, the identity of Zimbabwe. Everything is going to be changed. Tichiona kuti one man, one vote is going to be scraped off. Tichiona kuti nhau dzekuti the military is going kuzoprotecta nyika yeZimbabwe, nhau dzemaelections, nhau dzekuselecta mutungamiri wenyika, everything is going to be scraped off. Madevelopments ari kubuda panguva ino, vanhu vari kuti aiwa, let's just support VP Constantino Chiwenga nemakozi avari kuita to stop zvigananda. Pinda comment section medu, dzafungura enyu, matodii pamusoro pechitiko ichi? Musaona subscribe, like, chat on the bell icon.